Kuti dautaura chokwadi pamberi pedare rachangamira titaura kuti nyaya wakamhangarira ava ndotida kuzwa inini ndava kubasa gwara ndokwanoshandira taurisa toda kuti vanhu vanzwe nyaya ndava kubasa gwara ndokwanoshandira saka mhuri yangu inogara kunoku yaigara kunoku magaba so ndakafonerwa kunzi mukadzi wako ari pamuzana tino namutuwa yaiva seizini ndakafona mukadzi wangu andamufona chimubvunza ndangobatikana nazvo handazomukwanisa mubvunza then mangwanani friday vavakandifonera vachiti unokwanisa here kuuya kumba nhasi chaizvo yaiva friday ndobva ndazopinda bhazi manheru ndobva ndasvika kumba nemukadzi ndakambotora foni ndichida kuwana chokwadi handina zvandakawana ndikazomubvunza kuti ndonyaya ndaurira panapa kuronzana timu yamutora ndobva handirambira so mangwana makuseni ndakamuka ndichitonetseka kuti saka ndauri kuchii chaizvo ndobva ndati anyways alright iye bosi iye manheru akati handikutaura kuti naye namba dzake handina chiche ndobva ndatora foni mukadzi wangu ndobva ndaisa namba dzatino bosi tinoa kuti ndotaura naye ndobva ndangoti hai pamameseji tino ndobva afona same time makuseseni ndobva atifonera ndobva ndati mukadzi ndobva ndamuudza kuti daira kubva mutitsvaga matext taura akaipa iye ndobva ataura kudaro tinobva tinobva atipindura achiti kochii asi idhirarea ndikudze chii chikuitika mukadzi wangu ndobva ati aiwa tsvaga matext taura ndobva ndangotora foni iya nehasha ndangoikata ndobva ndatanga kubvunza kuti mukadzi kuti chinditaura chokwadi tinzwana tiri tu muno mukadzi ndobva azotaura chokwadi kuti sori hako bana ndo zviripo ndaidana tino tanga rini zvanzi mei tanga kwamei vaizviitei hazvimacho hazvina zvopinduka after that tete vakazouya nababa nevamwe sekuru vamwe hamwe vakasvika masikati ndobva vatigarisa pasi mumba obva vatibvunza ndobva vabvunzawo mukadzi kuti chokwadi here ndobva adaira kuti ndizvozvo sorichi vana tete ndobva vatichi tokuenda ndeichikwanyamutoo kureva kumbovana tino ndobva taenda tese inini natete nasekuru naye mukadzi ndobva tasvika kwanga kuina mai vatino nambuya tinoshanga siku ndobva waudzwa nyaya yacho havana kuramba nazvo tino akazosvika obva ataurwa nyaya obva akaramba mukadzi wangu akabvunzwa akabvuma kunana kumberi kwana mai vatino natino wacho akabvuma pamberi patino akabvuma then tino akamboramba ndobva azobvuma ndizvo ndo zviripo sori ndo zviripo saka sekuru vazoti isusu tine two options chete panapa either tokusiya mukadzi pano kozi ndati chii handikwanisi naye oro tumudzosera kumba kwavo saka vazoti agatitaurani hatikwanisi kuti agare panapa ndobva ndati hatina chimari yebhazi ndobva tipa mari yebhazi fole kuti mangu saturday sunday ndobva taperekedza mukadzi vangu kumba kwavo ndakatoenda inini natete sekuru ndobva taenda kumba kwavo ndobva tatomusiya but before tisati tabvapo takasainirana pasi zvinhu zvataitaurana ipapo inini anasekuru anatiro navanhuiswangu varipo kuti tisazoneti mangwana kozana mwana wangu ndokutaita ipapo takaendana pasi ndobva tamusiya mukadzi kumba kwavo after ipapo baba vakazotumawo sekuru sakaromba kuti vanonzwe kuti vanyamutora kwacho toita sei nenyaya iyi sekuru vakadzoka vakati ndataura navo vachiti hatisi kunetsana hatisei todi tongotaurirana nyaya yakadzoka kumba yobva yaudzwa mbuya ndobva vati aiwa zvoni kuti munotaura neni vanhu vanyamutorwa mega pasina chisabhuku asikuziva nyaya iyi wozi kana zvakuzonetsa mangwana zvinozodzora kuti isisi saka nyaya ingaine chi pasabhuku ndobvaenda pasabhuku sabhuku ndokuita handigoni kutonga
trainer wachangamiri ndo manena na subgroup wachangamiri ndo kusvika mandakanyanya pamusoro matiye akabvisa mari yekuti mukadzi aende kumba kwavo ndiani? nditino nondo. pane mbowere sakaronge wataurwa sekusarumbe waisa wako patanga saka mbowere ndi baba wananga waripo pabeba waripo asi aripo nhasi ndimai watino chete patakaenda kuma kwavo aripo ndimai watino tipe chinhu chakuti tautaura chikwari pamberi pedare rachangamiri taurachikwa pamberi pedare rachangamiri ini ndaisirwa meseji makuseni andina kubuda ndaida kufona akataura vanzi hai andafona hano munhu vati ita zvematext ndakavatext andina tari zvamunguda kwakanake unhu yakana andafona futi taita zvematext pakaipa zvinoda kutaura tingangode kunzwa muchikimbo kuti iwewe moshayiwa wapuhwa neuyu wainzwa unzi iwe uri kunzi wakadana nemukadzi wake ichokwadi here uri kuzvibvuma here kuti makadana? ini ndikuramba asi ndakazobvuma tu haana kuti panguva yekuti nditaura but ndakazosvika vari pamba apo ndakazama kuda kutsanangura ati aiyo mukati yakumagario hauna washataura ramba tikunetsa zvakwakutodo tikupa tatora pepa shuwa iroro vatsanyorerana ini ndakazoti munozodzoka ndokupai mari ndakasara namama pangu aisudini ndakauda kuti pawakasaina kokorumanikidzo ndautaura kundipindura akanga abatirwa here demo mwana wenyu paaisaina paainyora achisaina kuti ndakadana yacho ari kuti ari kuerenga akanga abatirwa demo here mwana wenyu kuti abvire kusaina bepa kuti ndinodana nemukadzi wakarorero mushaka wangu vakabva musina yako nehombo wokuti wakarora noti hatidi kunatidzwa nekuda kupfuma kana kutora pausina kukohwa nekuti munhu ari kutonyanya kurwadziwa ndiri seni ndini mubereki wemukadzi ndakapwanyirwa imba yangu nemunhu uyu pamwe hana kana sendera akandipa handina kana chake chandakadya nhasi changamire ndoonekwa ndoti iwe ripa ubhadhari uyu kana kuri kuripisa hambobhadhari uyu nditoda mukadzi wacho panapa kana kuri toripa mari yechatobatsira mwana yatoanherera aparadza imba yemunhu mwana yakutotambura tinonyatsotaura chokwadi mwana panonge achiwana rudo rwababa namai vake vari pamwe chete asi pano mumwe munhu akauya akapunza dhati love iyoyo saka mukomana yatoita hako ineyo kwandiri havana chauri kuripa baba asi ndoda mukadzi wako panapa ndiye achanyatsoti parakadii hatidi kubhenefita kuda kukohwa patisina kudii patisina kurima mwana yachada kutochengetwa ene zvimwana hachaoni zvinhu zvaangachifanira kuona kubva kuna baba wake mwana yatoanherera nekuda kweumwe munhu anotadza kuzvibata vabereki sori yenyu ndinyatsotaura zvakadai muri kuona zera here sori yenyu ndikuvabvunzowo kuti nai mai mhanyira kuroora maenzi wati vakadza vanopera vanovadikisereki kuti how old are you une makore manganini 22 kwewe 26 iva kutombotiziwei nosa vakatora advantage yekuti uyu mufana regai nomupindire mumba mai munozva kuti zvakashata ndonyatsotaura chokwadi vana vedu vemazuva ano ngatiite hunhu ngatirege kungonakidzwa kungotora vana vevanhu tichingogara navo mudzimba nekuti dai kuri kunyatsa kuitonga nyaya iyi ikaunyatsotaura chokwadi kaka ina handinyari ndakapora nemazezuru akaenda achisiya mukadzi achimwa mwana mudiki mukadzi angatyorwawo kuda umwe wake uyu sawira uyo achibva aita advantage yekuziva kuti umwe wangu haadi kana ndikandoataka mukadzi uyu ndinomuhwina tonyatsotaura chokwadi ndo unonzi mwoyo wakaitwa wakaitwa natino
kundoparadza imba yeshamwari yako. Anotaura kuti tiri mabest friends. Wodaro usawira wako pane ukama here papa? Kana munhu akadaro kana kukura anoita sei? Saka ndotorwadziwa nemwana atopiwa unyerera nekuda kwemwe munhu asina dzakadii. Ende vakadzi varipo tikadzika panyamaro pamo vakadzi hoko vakuno vatsvaga varume tonyatsotaura chokwadi because ndiri mugaro wemunomu pakazara vakadzi vatotambudza kuti tingaoneopi varume kuti munhu oda kuchiva mukadzi wehama yako shamwari yako pakusvika kupindira musadaro pano inonzwa varwadziwa mwana yatovanherera ende kwakaendesereko mukadzi wacho mutinotanga masvitomba pachangadii dai taimbonzwawo side of the story tinge chida kugadzirisa dambudziko kuti rirege kuramba richidii. Pamwe baba wakuenda kwakaita kuHarare achi mwana mudiki kana akasvika paanosvika wasikana kubvumera kuti ane mukadzi zvoko ndaona kajaya kangu ende zvokada ndikaona kajaya kake apa ndikuedza ngoburisa kuti ngatirege kukurumidza kuda kusvika muwanano tisati tagadzirira zvinozopa matambudziko kune vana vevamwe vanhu. Because nezvayakati wakanyorera kamwana kari kwakadi ikoko akasina baba ende kodzero yako kamwana iko akachisina pamwana pamwana wako uri kudei kodzero ukaona uri mubereki usina nguva yaunomboita unyaya nemwana wako kana umbotorawo mwana wako uchifamba naye hausomupa kodzero yake. Mwana ndari rudo mwana achada kuendeswa kuchikoro pamwe kaatoenda atimbozoti pakamira sei ichasvika taive kuti aende kuchikoro mwana achatotadza kuendeswa kuchikoro nekuti baba hapadi muti yeyu tikamutitumira mentene ndanoitumira tareataura chokwadi amwarara akakona vamwe vasikana vanogona kugeza vari kunhuhirira tumafuta achafunga kuti nemwana nemukadzi wakaitawo tinonyatsotaura chokwadi chinorwadza. Uyu tino yakatopa mwana yayo dambudziko yatovanherera nekutadza kuzvibata ende vakatora advantage yekuziva kuti mwangu hafu ndikaenda kundoti gogogo yandirambiri kuzoisa wacho vana vadiki nemukadzi wakanga nemakore mangani mani muri kuona makore acho vanhu vanenge vasati vanyatsa kumachuwa vasati vakuziva zvavakunyatsa kuda paupenyu ndosaka vachinzi sometimes kakurumidza kuroorwa nekunza kuroora zvakadii zvakashata because apinda munyika umu pamukadzi yakachangusiwa because vamwararo umu hakuna vamwe vakadzi vanogeza nemukadzi danyasotaura wako ari muirrigation umu inga rinenge rabva kusvika kuno uchamuda here mukadzi wei. Saka vana ngatirege kumhanyira kutambisa vana vevamwe vanhu ine kutorwadziwa semubereki wemukadzi nekuti nhasi ndatoigirwa muzukuru asina baba ende yatovalebha yake kuti ndione kuti mwana yayadya asi baba wake ari kumupenyu haana kufa. Chimboendai pasaidi asi ndiri kuzoda mukadzi wako ivo hapana chandiri kukupa danyasotaura chokwadi ndingatopa mwana wako kuti agozotowana chaanodii chinomubatsira kwete uzobhenefita kuti ndakadai ndakapa wakapadzirwa imba asi zvimwe zvacho padonyasotaura chokwadi kana ngatikoshese vana vanokosha mufungeni ngatimbonoyo fe mwana iyeye kuti mwana iyeye kwaari akubatana nini haachatokura achiziya baba nomwe ndokanzi kumushaka baba wako kunyamaro nechikoro wachatomboendesa so kanzwa kuti mwana yaadhokta wakutanga kuti mwana wangu asavarumeka wakutanga kuti mwana wangu nezvikwambo ina wamanyika muna matakatumira zvikwambo zvekukana mwana kuti mwana edu adi kuti mwana iye wakamuitirei. Saka ndiri kutombofunga kuti toite chii munhu akapwanya imba yekuti mwana uyu arege kutambura mwana yagounawo zvaanoda because mwana yachadaenda kuchikoro mwana yachada kudya mwana yachada kupfeka dzese idzo dzekudzere pamwana because hamuna kumanikidzwa kuita mwana yenyu. Saka ndiri ipapo chimboendai ndichanyatsofunga kuti tinondokudii mwana vari muno mukatoda kumbomuomesera pamwe mungaite vanhu ende wakutarira vabereki unoshanda here apa vanenge vakutotemba kutarisa baba kuti baba ndodii chimbozvifungwa here kuti tikuparira nevabereki muzvo munombozvifunga musadaro. Takakura chinzi mukadzi weshamwari yako itori hama yako haufaniri kuenda kundomupinda kana kuita sei kana mwana wepanext door takaura chinzi mwana wepanext door hapindwi ihanzvadzi yako patinoona kuti makesisi tiri kuitikawo havana peri vanenge vachitora unachaura paheji vasingazoziva kuti pane zviri kutodii asi ndizvo here.
ngatirege kudaro. Chimbobudai ndimbonyatsofunga kuti tinondoda kupa shango kuti mangwana usazozviita, nokuti tikakuregerera ucharamba uchiparadza dzimba dzevanhu. Beatrice. Vabereki munyatsonditeereresawo. Ndinokumbirisa kuti tinotenda. Ndikuda kuti utaure neuyu chakupai koti date. Ndoda kuti tete wemudzimai uyu vauye. Tigopa judgment yangu varipo. Tete wemukadzi. Handiti kunyatsopanzwa. Ende mutoro wacho ndikupa iwewe ndochawatumidzira mari yebhasi kuti wauye kuno. Wozonzwa mutongo watoda kudii? Nekuti ini nditosiriswa mune mwana akaenda kupi? Mwana yanda uchengeta. Saka nyatsonzwa zvandataura. Ndikupai date asi ndoda kuti tete varipo ndochawatumira mari yebhasi kuti wauye kuno. Ndikuisa nekudzokeresa. Ndozokupa judgment musochinoya tete. Ndopanda pedani. Baba Chua warimo. Oye. Because handiti kuti abenefite basa afanira kunge achidii. Anofanira kutobenefita mwana wake. Panapa ndototi akatadzirwa mwana. Akaparadzaniswa kubva pana baba wake neumwe munhu. Saka ndoti mwana ndiye achaita sei? Achabhadharwa. Tangoda muripo wacho toda kuti tigozotaura tete varipo. Tete ndoda kuti zvichazochengeta mwana wenyu muzukuru. Date 25 July. Makwana ndisi warimo. 25 tinotenda uri kwani? Nyamutoro. Baba warimo. Mai warimo. Hanzi mai mudumbu munomuda zvakawanda. Munomuda mbavha, munomuda muroyi. Yezvo mwana akakuparirai mhosva. Apa ndiri kumubvunza kuti haasi kushanda. Asi amurume mukuru. Kutotanga nhasi tichimutaura kuti mwana wangu kana akachima akarara, mudirei nemvura. Aende kumaricho. Vamwe vari kusakura muirrigation vachiona marume. Vamwe vari kutengesa matomatoes vachiona marume. Vamwe vari kuhodha bhinzi chaicho vachinozozitengesawo kuHarare kutsvaka chii? Pane kuti munhu ungofuma wakarara uri pamba. Hapana chinoya chega. Kana choda chakanaka chinoda kudii? Chinoda kushandirwa. Saka motomudza kuti mwana wangu une mhosva. Mhosva yedu kuita sei? Yoda kushandirwa. Kana wanga uchifuma uri pamba, uchifuma wakarara uchitendera pagaba, motozwa kuti nhasi zvadii? Nokuti wava murume mukuru wagona kuvedza mukadzi womumwe munhu. Wakaoma. Petros Gura, uyai. Imi musotokai.